mutungamiri wenyika vemazodamudzo Mnangagwa panguva inei vanoonekwa kunzi vari panguva yakaoma. Panguva inei inoonekwa kunzi inguva yesuccession and inguva inoonekwa kunzi yanga ine nhau dzekuchinja mutemo wenyika yeZimbabwe anova maconstitutional amendments. Zvinoratidza kuti kune vazhinji vanomusapota mutungamiri wenyika pane maonero ake, kwoitawo vamwe vazhinji vanenge vachimuopoza. Zvatova panguva inei tikuona kuti kune vamwe veruzhinji vasiri kufarira maconstitutional amendments, zvoita kuti patange kufambisa mashoko mamwe asiri verified kana atisina kubvumirana nazvo kana kuona kuti aya ndeechokwadi ndoti wasubscribe like out of the bill icon. Pane hendo yatiri kuona panguva inoi yepresident ati 2030 kana chikora zvikananda, ehendo iri against the faction yemutungamiri wenyika kana kuti the people who are pushing for 2030. Panguva inoi after President E.D. Mnangagwa attended the church service, the shrine yesterday yekoMarange, panguva inoi inoonekwa kunzi it is a Passover ceremony inoitwa each and every year. Panguva inoi we are seeing these pictures which are circulating on social media, achiratidza kuti mutungamiri wenyika ndokwanga ari, anobuda chimuposta obuda nyora achiti how can the Apostolic Faith Church welcome Mnangagwa into the shrine? A house of God must never embrace a man with so much blood, corruption, suffering on his hands. This is disgrace to the faith. Ndo mashoko anoitika panguva inei nevakomana veUnder 2030 vachiva vatikuona kuti kunyange pane madisputes aripo vasiri kufara nezviri kuitwa maconstitutional amendments zvimwe zvakadaro. Panguva inei vauya vachitora mutungamiri wenyika, panguva inei vachipa maallegations seamuri kuona ayo vachiti he was not supposed kuti ange achipresida over kana kuatenda this sacred shrine. Madevelopments ari kuda panguva inei ari kuonekwa kunzi nhau yemaconstitutional amendments haisisiri ngori nhau ichangonzi ingoperera mumakotsi kana mumaparliaments, but yakuona kunzi kwese kwese kunyange kumakereke kunyange kumasocieties nedzimwe nzvimbo dzakadaro nhau iyi yakuchingotogwa ichitongoresolviwa, vanhu vachitongobatira ipapo. Nayo kumasection medu dzafungura aimba kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, watch on the bell icon.